Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Ish. Look at the caption. Kangana kutega. Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Masquerade say, guys. Masquerade say, are you okay, guys? Masquerade say, masquerade say. Guys, inini kuti tukuita nyaya yedu pane vari kutoti tigaiti tinoda kuita nyaya yedu ndabva ndatopusa. Isusu tine guest yedu techemasivanda. Pane ari kubva afonawo obva ati ndoda kutaura nyaya yangu izvozvo. Ndoita sei? Alright, sorry guys, ndikumbeda ndichitaura nei. Oh, I know kuti nhasi Sunday guys, chingotegai vamwe tisvike pa300. Nhasi hatingasvike pa500, tosvika pa300 because Sunday. Vanhu vakawanda vanenge vari occupied. Tina guest wedu ari kuuya panapa guys, chingotegai vamwe tisvike pa300. Guys, ndoda kukubvunzaiwo. Ndibatsire. Guys! Zvakaoma. Ndoda kukubvunzaiwo. Nai guys, anzi ndine nyaya chakusei. Alright. Nai guys, ndiudzeiwo mwoyo wangu uri kubetla between two things.
Hanti munoziva kuti nezuro panapa palive ai ndakanga ndati kune vakadzi vekuya nezuro vamwe hey sisi Marvelous how are you vasikana vekuya nezuro panapa vachitaura kuti hanzi vakabigwa mari naDhumebi paya hanti ndakanga ndavati kana kuri kuti hamuna piwa mari yenyu handitika ane mari yemasters yaakaitira kupage hanti ndichakupai pane iyoyo handiti nezuro paya. So after that Dhumebi akazosenda ari mamessage late, very late, kuti manditra live hamuna ndikati kutsvaga several times we're not picking up zvena ndiri kucall chichichi hameno mva zvangoperawo saka kati ndichavabhadhira mari yavo mangwana makuseni kati make sure you pay that money because inadi zvemiedzo ende ndakuzivawo kuti uri munhu akaita sei zvapera handiti. Saka kuseni kwanhasi guys ndiri kumuka handiti ndofunga Dhumebi uyu zvamushungurudzawo akarara nekuziva kuti game rese raiitika iri anga asingaiti ari one. Saka ndofunga pakurara apa haana nyatsorara achinetsekana kuti chi apa vanhu vese vakundikandira pasipebhasi masisters akaya haangana sisters dzavo dzavanga vavhura idzi vanti vangaita chigrupu chavo chemasisterhood kwai chinonzi women of substance handiti. Saka women of substance kwavanga kuchigrupu chavoko anga akufila kuti maybe vakundikandira pasipebhasi hey Nicolette Matuku how are you hey Eunice achiworo muri sei vanga akufila kuti vakumukandira pasipebhasi. Saka makuseni azofuma akandikandira chindoda kupai maaudios ese ezvi zvatogwa mugrupu because it seems as if vese vandisiya ndiri one but taitaura tese ambotanga aramba katina I don't believe ndakukanganisirai imi muri munhu akandibvisa pakawanda makandibatsira pakawanda knowledge akaappreciate I didn't respond then aona ndisina kuresponda maybe zvamunetsa kati but vanhu havakundikandira pasipebhasi I just need to say the truth ndoda kungokupai proof handika because taitaura tese kati now maitaura chikanzi hey guys ndikataka kuplaya maaudio pano zuva rinovira ndobva ndapiwa maaudio guys zvakaoma vasikana zvakaoma handisati ndamboona uroyi hwakadaro huri pakati pedu handisati munoziva guys vanhu vacho ka munozati unoti uchinzwa mavoice kudai soka unoti uchinzwa mavoice kudai sokuti ndiningika wika guys unomira hou unopererwa guys Maria vanhu vacho kangofanana vese unopererwa mavoice anga chibudepo ndati nhai Mwari wangu Jesu ndiningi here uyu saka zvanachita auya ari hobho achikanda mavoice notes achikanda zvaraitaura achikanda sana achingotorawo maningi mavoice aningi ndichisenderawo kune muridzi wawo akataugaona ningi ndichisenderawo kune muridzi wawo akataugawo kuna ningi ndichisenderawo kune muridzi wawo mai mwana ndakataugwa mai mwana ndakatukwa guys kana mozogaraka ndakatukwa guys ndaitukwa nevanhu vandaidya navo muplate 1 vamwe ndakabva navo umwe wandakato munoziva anyanya kundibata ndeupi guys ndida kutotaura palive vachizvinzwa vakateerera ndinozoda hatina ukama tanga takasangana padiaries katanga kuita ukama hwedu pano tikati tikumbiridza ukama padiaries so ndati nhasika ndibve ndangotaura munyatsoziva pane one lady she was my senior kuchikoro handi muri kunzwa so we met paFacebook akati ndiwe here ndikati ndini and then we reconnected so semunhu ari munzvimbo yeJoburg ndabva ndati kune gurupu ririko thank you Nyasha John ne100 stars thank you kune rikandi kuede hana waiziva mugurupu ndobva ndamuedhawo mugurupu riya handimaona kuti atambe nevamwe guys ndiye akabatana muri kunzwa iyeye andirwadza handidi kunyepa guys haana waiziva mugrupu ndakavabatanidza ndini hapana waiziva mugrupu akabatana nevamwe ndiye akatonovhura gurupu iroro mai mwana iroro women of substance racho handimaona guys munongonzwa imi guys chii chandisina kutaugwa mugurupu guys vachiudzana guys chii munoziva ndagara pasi ndikafunga mashoko andakaudzwa nevana vaya 3 vari kuJoburg maadmin akarai shumburesi infact Ru ndiye akataura mudiki ucho Ru akanditi sisimele akanditi akakulaki ndikatobhoyekana munoziva guys ndogara ndichikudzai kuti ndichafa mwoyo wangu uchandiurayisa ndogara ndichikudzai kuti ndichadliswa poison handizivi kana Mwari vakasandiprotectaka ndichatofa nemunhu andichiseka naye ndiye munachandisira poison mwana uyu akanditi mwe musi mugurupu akati sisimeli munoziva trust yenyu iyi sisimelika
handiziti ndingakuudza chiti kuti mune nharo muchazozviona yenyu one day. Vanhu ava vanokusekerera uchembizene avakudisi simeli ibvai mavari itai zvinhu zvenyu ndikati anyway even pana Jumebuyu mwana yakandiona she warned me kasingaperi. Thank you for the stars. Akati simeli moyo wangu uri kuramba moyo, she told me several times akati spirit yangu akatotora masvike kuti munozofunga kuti ndikuita godo. Handimaona ndikamuto ndine machasi ndichakuplay voice note ndakatomuisira ndichimuti naiwe ina ndakakuudza kuti Jumebi mwana anogara mudai mandogara, saka ndova kufamba nobuda ndoga unoda kunobuda uko ipo pane munhu anenge achida kundiperekedza. Haisi shamwari yangu hatina kana zvinenge chimbotaura isu svikati ndangoti muzive kuti be very careful pataiita mafunction pese guys. Mwana uyu nanashumbrisa vaimira vanogombira kuchikafu kuya ini ndaitoti nechemwoyo mangu chiti vana ava saka vanofunga kuti pane munhu angandisira poison, vanofunga kuti zvingaifamba seiko tiri vanhu vamwe chete panapa. Kandi vana ava vaiziva zvinhu zvavanenge vachitaura. Nhasi ndo pandazonyatsokuona kuti vaunoseka navo vaunodya navo ndo vanokuparadza. Even maghost guys mazhinji vamwe anenge achitituka yaya itimu rangu irori mufunge guys itimu rangu irori randaitima iwaya vanhu ivava vandaiti timu rangu ava ndo vanotori nemaghost. It's now clear, it's now very clear vanenge vaine maghost. Thank you Mampo, thank you ne100 stars vanenge vaine maghost aya mufunge. Guys ndikada kutseka kudza ka thank you Nyashaka zvakaoma guys muzati ndikuita kuperegwa kudai so ndikuita kuperegwa saka muma audio muya guys andi muri kunzwa ndida kungokuudzai ndichidarika chinda zvedu kunyaya yedu iyi haisi nyaya haina basa raiti totopedza nayo Yesu wangu tatopedza nayo takutoita we move. Handimaona but muma audio umu guys vaitaura vari chigurupuka mari yakabiwa kaisuru handiti mari yabiwa yanga ichifanwa kupiwa mumwe handichika ari kuenda kuZimbabwe nhasi handiti saka vataura kuti vari kuenda kuZimbabwe nhasi. Hanzi maage dzenyu simeli mune nharo asi munenge mune mafake friends. Andina friend, friend yangu ndiani naidia friend yangu ndiani kungofira here kuti just because guys inzwisisai ndogara kuRustenburg handiti kuRustenburg ndokwandinogara ndichigara kuRustenburg mwana uyu called me handiti ndoda kupindawo maskits ndiri kutsvaga vanhu kuita maskits navo handiti indira ndiri munhu asina shamwari asina chii handimuzivi handiti I met here ndikati togona kuita makaisi nyaya then even kusangana naye she told me a story I brought here on live handika I told you several times she's not my friend mwana muningina kwandiri because ndima moyo handimaona muningina kwandiri. She was never my because they angari friend yangu izvozvi dei achitokuburisira izvi zvaiti sisimeni makatondudza zvinhu zviri secret zvakati hapana because she was not my friend. Angari mwana wepadhairi zokuti ndiri kufamba ndiri kuenda kuJoburg ndosangana ndiri muno muUK kana kuti ndiri kupa meno ndosangana nonoyo kuJoburg handika achigara muarea mandogara ndoti nono kodzi muri kuenda kana vakuenda kwamunoenda ndiri free munditora handimaona since makandibvisa kupi ndisingasaendi kuroad. That's what I was just doing handimaona. Around you machoni ndiani thank you Tolakeli handisi mashona. So zvese zvinhu zvakuitika izvi pakuudzana kwavaita nezuro vakati ndofunga vazoudzana here kuti mari anga akatanga ndopiwa mari nhasi makuseni yekuti akwire umwe wacho neraundi yemari yeraundi iyoyo kuti adzoka aende kumusha nhasi. Saka kuda vanga vakaronga here kuti anopiwa mari nhasi kuseni mukadzi amukira akaenda kuJoburg handika akanogara kuJoburg achizi ari kupiwa mari Jumebi kana kuuya kuti ape mari mai vaya vari kuenda kuZimbabwe mabhigi akapekwa handimaona zvadaro mai vaya vazondisira vatora full video yavo handichika handidi kuvaplaya handichibudisa face yavo ndongoplaya video muzvinzwire handimaona vaita video handichika vachitaura vakandisendera iri video ndongoti muone iri video vachichema Escuta muito bem, tu me vai funcionando. Se me vai cativar no caimara, nem vai cativar no caimara, que é essa na gundi. Tu vai ter um período de zero, tu vai ter isso. Discipo, mas não tinha para agora. Acha calma. Right, saka
vaudzana kuti chigu ndofunga vanga vatamusangana mujobhekere obva apiwa mari handiti. Saka apparently Dumebi yakuseni kuda hana kuzoinda vapeka mabhegi vaenda kuti vachinokwira bhaza ndekumusha handiti kune function iriko kumusha kwavo. Dumebi yaiva kumufonera, Dumebi akati handisi kuyako handimaona handisi kuyako sisimeli pa live hanti vakada chakupai mari yemastaziya saka muchaupuwa iyoyo Dumebi usho handimaona. Saka ava vakuchisawo varekodha video yavo vachiti ndozandakakutadzirai but Dumebi ndiri muno chichichi vakusataura nyaya yavo handitika panga pavapiwa mari yavo handifungi kuti vanga vachaisa video iyi vachiti ndakakutadzirai I'm sorry chichichi vanga vasingaisi video vaisa video because of nyaya yemari handina kuresponda ndanyarara. Munin'ina wangu uyu arikutaura pari kuchema pa video iyi ati ane maaudio akachiti muroi usho ane maaudio ake usho achana Dumebi ndakarwadziwa singaiti musi westai part yako sisimeli muroi vakaenda kwambuya mulambo ndiko vanga vari kuchilive chambuya mulambo uko vachitadza kuti vauye vahaipe stapati yako muroi takuudza kuti Dumebi havako udiwi urusoredzwa mudhuze ndeusho angachitaura paaudio maaudio avainyaya right. Saka ndaona video yauya ndazvibvunza ndikati saka apa pavari kuti mari Dumebi varasisa vakuda kuti uyauye kwandiri saka inyaya yekuti vari kuda kupiwa mari. Okay, nezuro ndakataura izvi zvekuti ndichakupai mari yaDumebi iri masters pasati pabuda Dumebi asati andipa maaudio ose avakanga vachitaura. Now ndapiwa maaudio ose kutaura kwese kwavaiita handitika vachiita zvavaiita. Ndaida kuvabatsira sevana vangu apa ndichagopinda papi apa ndichapinda papi pandichapinda guys kana ndimiwo ndichapinda papi pandichapinda nepapi hapana pandichakwana because I promise nemoyo wangu futi nezuro havana kutaura nezuro vese vakafona vava vese varipo muchikwata ichocho vane maaudio zavo vese vaifona chera nyaya nezuro vachinatira nyaya vese vane maaudio avo ari papo ose avaitukirira handimaona havana nezuro vakataura nyaya yavo zvakanaka pano vakadii vakasvika pera handika papasina havana kutaura kuti kune maaudio ataikubvarura yariko kuseriko maaudio azobuda nhasi. Saka ini ndichakwanisa here guys ndibatsire kuda ndiri wrong help me guys kana ndiri wrong ndodini apa ndinopinda ndichapinda here panyaya pamuroyi achavapa here mari apa guys ndichavapa here mari maaudio akawandisa saradzeka ndikwanisa ndima uplay akawandisa ndamakanda zvandaita ini kugrupu remadiaries handiko rediaries ndandakabuda kudhara ndangodzokera mugrupu kuti ndinomwaya maaudio iwayo ndobva ndangoti vasikana let this be a lesson to you mese muri munhu kuti chandogara ndichikuzoda hapana chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena ende ukachera gomba unowira mariri vamwe venyava ndobva ndatobuda mugrupu macho. Saka handisi muri kuzvinzwa maaudio handisi kuplaya I'm not playing any audios vanawo maaudio handisi kuplaya any audios akawandisa maaudio iwayo akawandisa mamwe acho ndozoita kuti ndite kunge vandogona kuvakonanisa nevarume vavo vamwe vavo vane varume vavo vari pamasocial media dzimba dzinotogona kusongoshekawo nenyaya yemaaudio iwayo. So I'm not going to be like them. Let's see the better person now kuti ndiani. And inini I'm now protecting you from your marriages as well handika nekuvana venyu vamwe nevana venyu vatokura vari pamasocial media apa handiti mavoices obviously will talk and circulate mai vachitaura zvinhu zvakadaro zvamaitaura handimaona. So I'm not gonna be like them but ndoda kubvunza panyaya yemari kuti pamari apa do you think kuti ndinofunga aiwa hamusi kunzwisisa musikadzi uyu ari kundifonerawo ndinokwanisa ndofunga kumupa mari here ini niyei because dhiri ravo vakaita naDumebi handiti ini ndokuzopa Dumebi yake mari inini ndongopa Dumebi yake mari ivo vangoita madhiri avo sekuita kwavakaita handiti zuro I had offered because ndakati vana vangu pano padhari vamwe vedu handina kuzoti havasi vamwe vedu quite the question is called Dumebi mcheta say nei hapana chandinoboita hapana ndingagodi hapana ndakatongomupa nyaya dzake yakakandawo zvisu zvakanda ndikangoti thanks achingondipawo maaudios ndikati waitako zvangopera zvakadaro and that's it ndokupera akanyorawo message yake kuti I will forever love you makandiitira zvihombe zvisingazikamwi nevanhu mukandibvisa kubva kuma akalista zvinhu zvandakamitira hobho handika ndikaverenga akati ndichange ndichingokudai chero mukandiramba mukadini ndikangorambawo ndakanyarara handika she will love me ngandide from afar handiti neni ndongomudawo from afar
I think that way it will maintain, because akafunga kuti akavhuma kuudzwa nemasisters ake aya akanzi wakura. Ndakakudza izvo ngati akaoneka zvakanaka mugroup achinda kundakura nekuti zvangu handiti. That was good. But my sisters ake anga kumpa pressure kuti adada handizivi kuti ndipapa ndakamboya panapa zvokuti vanozoti Dume Bhuru utakuudza usapinde hona kushandiswa vana kuenda kustapa teko kuti amene pavakamboudzwa kunzi Dume Bhuru shamwari yangu ndisari padhuze neni zvokuti shamwari yangu daro. Dume Bhuru nengokuudzai kuti pana pamwana akangofanana nemwana wese. Pane mwana akangofanana nemwana wese. Saka zvokuti vazozvitora kuti yesi Dineo Felicitas kuti iye ari special kudarika vamwe vari kuvaizviwanepi. I don't know. Zvikanzi panodliwa mari hautogwiwe Dume Bhuru, panodliwa mari hauonekeri, hautomboonekeri panodliwa mari, havatombokudi. Naive pamakamboona ndichidla mari ndapapi. I remember kuti panandiri ku South Africa izvo the last time ndakatosara naye ndiye Dume Bhuru. Ndiye munhu akatodla mari yacho. Dume Bhuru ndiye munhu andaitove naye. Ndiye munhu andaitove naye. Saka zvatondinetsa kuti kochi vaipindura vese. So that one is haisi doubt here. Pane padaramba kuti Dume vaipindura here. Pane padaramba Dume vaitopindura for her to give them room yekutaura situation. Obvious aitaura vese. Hana kuti pake maaudios aitaura obvious. But obvious ndiye akatanga nenyaya. Ndiye mparajongo. For them kuti vave at liberty kutaura zvese izvi. Dume is the one who started. Ndiye akatotora nyaya akaenda kwavari because semunhu wavaifungidzira kuti ari mudhuze neni havaiwana simba rekutaura nezvangu kana dei anga akavataridza izvozvo kana vaifunga kuti ari mudhuze neni. For them kuti vatambanuke vachitaura izvi kureva kuti Dume Bhuru akanga avhurira mukana. She is the mastermind. Ndiye munhu aitotaura zvese. Everybody vese vangori wrong mugroup imomo vese vakangofanana. Vese vakangofanana hapana dzapana mupimbira. Vakangofanana vese. Ansimeli just announced kuti pakambe ngambovhugwa naye president azvizive. Pane vamwe vari mugroup atotipei mari dzedu tauda kubuda mugroup renyu rekunyewa tasingazivi kuti rine makuhwa kudai. Hanimona. Saka ini ndangofara kuti vafumburana ndasingadozivi kuti ava vamwe ava vatorimo munyaya. Ndaingoti Dume Bhuru ndakaiti kuti Dume Bhuru I didn't know kuti vaitofona vacho vese vanava vanga vari munyaya. Nasi only when I found out kuti vese vari 5 or 4 ameno umwe nomwe anga nemaaudio ake, umwe nomwe anga nemaaudio ake, tachingopa umwe nomwe maaudio ake zvinoenderana naye, tikangopa maaudio zavo. Hanimona, kuti wangonzwa inangu handinei nenyaya yacho, handinei nazvo. Hanimona, but ndangoti ndidini, ndingotaura. Nyaya yacho ndaingodini ingopfuura. Saka ndanti mutongobvunza angu panyaya yemari. Kuti zvino mari ndingamupa here inini mari. Madzira chovaita naDume Bhuru. Saka I think it's only favors kana pana makateerera kana muchazoteerera kana muchazoudzwa navamwe venyu. Mari nandichakwanisi kukupa iye masters aDume Bhuru. Me, I'll just give Dume Bhuru a money. Ndichangosenda mari yangu chokuna bamnini vomuchisa mari yake. Imimi piwa imari yenyu koko kwakatora mopiwa mari yenyu koko. I think ndo zvingori fair. Ndandishori pavanhu kuti handina mari yandichakwanisa kupai. Ndandakati nini I'm just doing zvingori right ndidai, but as for now handikwanisi. Ndichangozoti mari yake kabuda masters ndongosenda mari yake kwaari iye. Andimoona. Zvo imimo panana dzenyu. Handina pandichakwana. Because inini ndiri benzi handitika nditori munhu asina kumira zvakanaka. Handimoona. Nditori munhu asina kumira zvakanaka. Ndakabatiswa bute kunze endai nebute iri kune muridzi waro acharitora harina munhu akazoriclaima zvaro. Handimoona. So ndisingazoziva kuti muridzi achauya here kana kuti achauyi, but inini nditofunga kuti ndiridzosere kuSouth Africa kwarakabva kumuridzi waro. Ndicharirepa ndoridzosera kuSA kumuridzi waro. Ndoritumira roinda. Haina kubhadharwa Bridget. That's what I'm saying. Apana friend yangu ethi. Zvakangofanana nekuti ndauya kuLiverpool Ethel. I'm with you when I come to Liverpool. And that's the same issue. That's the same issue. Apana friend. So I hope that nditaure makateerera mese guys. Mwana wamunoziva ndichifamba naye Dume Bhuru. Pabuda masita akatowanda guys. Patabudawo masita naTula Bechulude. Abudawo ipapo Tula Bechulude ndatoshamisikawo sita rako riri kutokwana-kwanawo imomo. Ndatoshamisikawo Tula Bechulude. I'm shocked kuti muno murume unana Dume Bhuru. I know kuti munowirirana, but for you zvatondinetsa. Hasi makuhwa kai ndingotaura pano. Because handina secret kuseri kundongochitaurira pajekerere kuitira mangwana. Tozotsana Tula Bechulude arimo, vana Bhuru wangu kamuchacha. Uya arimowo masita mumakuhwa.
ushe kuti kwa vari kukwana papi pamunoda kunyasana kuti Dhume haana kunyatsa kumira zvakanaka zvinhu zvakaizvaitwa nevanhu vakanga vari vakanga vaya kuHaiti vari kuJoburg uko vanhu vanga vasiko vese vari maaudio ainyewa vari kuzvitaura maaudio kuna Dhume aitaura kuti Nhingi akabuda naNhingi vakazodai zvazvinei newe nai Dhume zvokuti Nhingi akabuda naNhingi zvazvinei newe asi waitodawo kubuda navo zvazvinei newe masingulo osaya akabuda iwo wongo uri kukwana papi panyaya dzavanhu unokwana papi zvazvinei newe kuti ava Nhingi akazobuda naNhingi masingle ladies dekuti tisu vakadzi vanhu takabuda muchiti vana sisimeni vakaita chihure zvino taingove tose ndikuku edha iti masana I'm trying to aid you kuti aiding padenga I'm trying to aid you kamchachati brongo nokanda sei masters ndiyo waikanda ma 10,000 muswi ndikuti takuedha tichimasana zvakaoma pona kuti guwa rinonetsa munhu soka kuvanhu vechikadzi zvisvi zvakaita hazvifi rotonetsa munhu zvirinotonetsa munhu guwa ronetsa vanhu mauya chatiti zvemakuwa isu atina hatiti isusu here hatimbodaro simeni shuwa vanhu what we have your back ndo back yangu yekuti mundimeula mopedza murimi client yacho iri kupiko yebute iripi zvamutaurira ndizvizivi bute rakangorepiwa ririmo sendai futi Nhingi titi masanda iri kurabuda mudzoki bute rakangovharigwa muzibepa rasi marepe gwa rakangoita rakangoyamina nhasi Nhingi ndogona kutorerai murioni marepe rakanga rakangoita rakangorepiwa rakangodaro because harisi rangu ranga richinda kumuridzi waro saka ichitogozoshandisa bute remuridzi wake remuridzi sei plus ndishandisi bute kainoita zvekunabata Dhume anatori neera yakakurisa mwana ndiye munhu anotori neguwa rakaoma Dhume ane era yakakurisa yakatokurisa ndikuti takueda tichemasipanda mani panapa okay ane era hombe musikana yayo yakakurisa dei atomboya panapa ndaitomuedha ndimbonyatso kumubvunza nyaya dzake dzese ambonyatso ndipindura muripo makateerera ambotaura nyaya dzacho achinyatso kukuudzai ndiripo kwete ndisipo shuwa ndakanetsana even narudo zvopo yaya kutukana narudo zvopo kunetsana nemwana uyayo nenyaya yaDhume ndichigwira Dhume kuti wakabvisa mwana uyu ita kuti adzoke pano padiaries ndikauya ndikaadvocata kuti acontribute kwadzokere kuSA Dhume only wanted to use me for fame I wish you all the best Dhume nefame yako ubva wakura zvekudaro I wish you all the best ndoda kuti ukure kona wakura zvekutodaro wakurira I wish you all the best ndikuti akuedha timasana ringoti aiding hello dear aiwa faichikisa kuna kuseri kwandopedzana kuseri kupi handiti kuseri kupi kwandopedzana nani totaura pano kuseri kwei okay tati Dhume ngatisingoti zvigatiti masivanda because pazi kuzobuda nako pazvasi kuzobuda zvine zvakuafekta manje isusu tese manje maona manje kuafekta yachina ndikutaura ndekuti vanhu vanokudai vaive like tiri kurunzi tiri kuseri you understand saka mabudiro atinzi akuita dzinge dzako adzina basa dziya kuti dzabuda sei chero ikabuda ichinzi ndakazodla munhu kana kuti ndakazonzi ndadii kana ndakashandisa bute racho kana kuti ndakadini siyanai nazvo imi muchavhunduka nhasi kuti simena nzi kwabuda nyaya ipi ndezvipi zvisingabudi zvamusina mbovhera makawanda ndezvipi zvinyuwani icontent kwavari ende vanenge zvinotospaiswa even chokwadi chiziva they'll go nezvinomhanyiwa nazvo regai zvakadaro vaburisei ndokuti vawanewo kudya vanogodei I hope mapeji acho anobhadhara vanogodya vakasataura kuti let them talk regai spice vatwiste vadini but this is the truth and Dhume akazvita deliberately ndokwaizoti zvichasvika saka ngatimupei satisfaction yacho iyoyo titi masanda budai mudzoki oraichapshap anzinya mupa kuti zvife nyaya 48,000 ini ndakauya pano guys
ndakauya pane zuro. I came here on live and said to you, kune vanhu vemari avo, kana muchida kuuya mutaura nyaya yenyu pano, uyai mutaure nyaya yenyu pano. Kana musingadi in the next 5 minutes ina ntaure nyaya yemunhu, ndobva ndasiyana nazvo. Handi ndikamira, they called here vega, handizvo here, vakataura nyaya yavo. If they had not called in within 5 minutes, I was just going to go, because kureva kuti vari kugarisana pachavo, havasi kuda kuti nyaya iyi ienderere mberi iuye palive. Handiti the same applies nenyaya munotaura kuti hanzi 48,000 chi, handika hakuna kudliwa 48,000. That's a lie. Bvunzai vari kugroup ikoko. Handimaona mari yakangoiswa kuri wrong, ndokwa yakanga yaiswa. Handimaona yakangoiswa kuri wrong, mari iyi yaiswa ku account iri wrong, imwe yake account iri wrong yanga isa mari, then pakunoti mari ibude, handi kubank vanokupa madhezi kuti mari inobuda after this long. Handimaona ndobva ndati vabvunza vari vapa vanhu vemugrupu imomo, ndodini nenyaya yenyu iyi, muri kuda kuti ndipinde palive here? Varimo mucomment, taurai mucomment section, vakati we don't want anything to go on live, inyaya yavo haisi yangu. Then I stopped. Vakati anti mari yacho iri kunzi nebhengi musi wakati iri kudzoserwa here. Then ndikangotaura ichi, kana isina kudzoserwa munotaura zvamunoda, ndikabva ndastop. Musi uyawo vakadzoka vachiti feedback, mari yapinda yazoiswa zvechokwadi yarivheswa, handika vazoisa mucorrect account. Then that was it. Saka mheno mari yangu kunodyiwa 48,000 mimi ndeipi? Because magroceries ndiwo amaona chisheiwai, nesu titori pamagrocery wai ndiwo amaona chisheiwai. Saka asheiwa nemari yabvepi kana kune mari yakadyiwa? Ende inini pana apa munhu unotaura nyaya dzenyu mega, nditauri nyaya yemunhu. Munhu anotaura nyaya yake ega sezvandakaita nezuro. Vari papa ngavafone vapindure vataure vega. Hanzi ndiye totengesa magrocery ava ndo vamwe vacho vari mugroup ava vari kunyora, ndo vari mugroup racho. Ndakati the more ichi mari kana chinzaendeswa uko, satoti mari kuti pangave zvaitwa deliberately here. Vasikana ndodini mwana ndiche sei ndoenda nayo kulive here? Vakati no, nokuti tombomira kuti date ranzi mari iri kurivheswa nebhengi racho Capitec to FNB, tomirira kana isina kuzoya tona pane chitu chakaitika, totangira ipapo. Tuyawo vakayoka chaiwa mari yazorivheswa yapinda. Saka nomukona kuti Dhumebi anotori neerror, handi muri kunyatsomona kuti Dhumebi anotori neproblem. She did this deliberately. Handiti anotakotara nezvenyaya dzekune vamwe magurupu avanga achita zvemagurupu avo, nokuti kwabuda nyaya yake yemari akanga achidi kushtaura all along. Dhumebi hausi munhu akanaka, utori munhu anotori neerror, but paupenyu to never be well with you. Hazvikunakiri. Whoever is involved, wauri kushanda naye akakusurrounda kana kuti akakuudza, hauna, you don't know me, hauna changu chaunoti unoziva kana kuti chii, kunze kufamba neni chete tichienda kwataienda nekudzoka. Ini mumba mako chemo makagara kusvika ndibude guys, mumba maDhumebi anambobvira ndakampinda ndimuzive. Kamchiti tima friends, then she should be knowing, I should be knowing mumba make. Handimuzive. Unitori neerror. Chirega tichikuona uchinyatsokurura uchiita tunhu twako, uchikura nemasisters ako aya achikusa zvonhu zvamatanga nekuita one wrong noti yekuti padabura nemakuhwa kudai. Saka zvozodini? Tete Masivanda. Hello. Iri kuramba kuti mukwire here, chiko chikuitika nefonei? Ndatambura. Ndambouya nepeji riya rimwe rakanzi handisuri riya. Ndikauya naTete Masivanda vacho zvaramba. Alright, saka toshandisa zvedu zvepafoni papa. But ukona ndanga ndichida kutokwira mfunzi. Saka indotraya ikubude mudzoka kuzoro makakwira sei? Ndakatonyore neraTete Masivanda. Saka pindai naTete Masivanda mumbozima foni muche on mudzoke. Alright, rega ndizama. Alright. No guys, you don't unfollow her. Go and support her. You don't unfollow her. Go and support her. Magroceries edu tashaiwa guys, maona edu magroceries ashaiwa. Sita takangojoina mutambo chiri kunoko. Hani maona. Zvabva zvabuda. Tashiyana magroceries edu isusu. Zvabva zvabuda. Hatina kana chi. Ivo vari group ravo iro racho ndo riri kuchema. Saka inini kubva nhasi. Guys, munamati wangu ya mara kupinda ndakataura mpana pamukaseka nchikuti ndikunamata munamato kuti mwari abvise marara ese ari kungobva oga ndina kana pandiri kutomboedhana kudini ari kungobuda ega
ega vari kungozviringobuda vega so sweet. Neniwo kana ndirara mukati meupenyu hwamwe vanhu, Mwari ndibvisei mukati meupenyu hwamwe vanhu marara imomo. Haidia hello hello try to re-add again. Melody hakuna audio ndo play. Mlochakupa hiyo makuti. Hakuna audio ndo play. Atula bechiro mabuda ma audio murimo ma screenshots makwenya maitaura kuti mibinchu nyewo sisimela Melody tula ndakakukanganisira chi. I don't know. Meno atobuda ma stay nyuma audio azvitorimo nemuma chats muma screenshots zvitorimo. Pama phone calls enyama itaiwai. So zvinobva kutaridza kuti munhu akaita sei, munhu akamira sei, unotonyatsa kutoona. She came here achida ngosumudza achida ngoita fame and it's okay man. Tingatosara chizvinza nevamwe vanhu zvinoti basa rese guys. Let's move. Tatopedza so. Tatopedza. Mungoziva kuti zvinoti bebe akazvimiririra hake, inini ndakazvimirira. Saka mukamuona even achindishauda ma-street guys, musavhunduke zvenyu. Anditika akazvimiririra ari ega. Handitika mukandionawo ndichimushaudha ma-street musavhunduke, ndakatozvimirira ndiri ndega. Handichina kana eni ukama. Tete masara budai mudzoke futi. Handichina kana chekuita hangu nemwana uyu. Ini ndinongomuvha away zvakanaka. Ini ndatomuvha. Ndinotongomuvha away zvakanaka. Ndotongomuvha. Because iye ndiye munhu anodya nyaya yenyama, chidya sadza, anondisira poison ka. Kana zvasvika pakadai, anondisira poison. Anokuisira poison chidya because chigodoka iri. Zvotobva wanyanyawana ndavira nemurume womunhu kuti azonyenga inga dzenyu dzimba nadhimebe makasiyana kuda kwechihure wani chevarume. Saka chirongwa kanzi aura ndaichitaura ndega pano chashamisa imi munawo here varume tamakatosiyana kuda kwechihure. Ini nacho ndakatochigarira chiripo ndiripo. Kuchitendeza kuti chashamisa nokuti wangaura kwaana handihuri kuti ndakaita sei. Kuti ndakaita sei. Ani anongo chitema hamuna green madzoka musina green button budai mudzoki madzoka musina green button manje. Wangu anongoura aripo hana kwanoura achinda anongoura ari pamba. Chitema sanda iri kunetsa zveshu. Zama ikatomboda iri kutombodinyima kana net button iri kuramba kana makomenti. Itorina green button alright. Ngatinei phone ngatikontinue mberi. Mama series musandivhiringidze kutaura nani kokuseri. Musandivhiringidze kutaura nani kuseri. Kuseri pay pamuti nditaure. Kukumbira zvawo. Mukanditendera mamoyo. Ndikukumbira iyi. Kukumbira hakusi kuganhira kana kuda kuita sei. Senyaya nhaurwa dzimwe dzandazombonzwa iye musikana wacho achitaura kana usiku achidi. Ndiri kutongokumbira kuti zvazvakadii handiti ini kana ndakatarisa zvino ndichiri kuti muchiri dzemudanga. Muri dzemudanga. Dzemudanga dzinombotungana. Pane padzinototungana zvekutoti heke pachizooneka kuti bhuriri dzinoramba dzichigara mudanga rimwe chete. Handisi kuti rambai muchiwirirana kana kuti muchiita sei. Asi pakuru kuti kana mukazokwanisa mukaona nguva hatizive kuti ava vamwe makauyawo information dzakaita sei dzakadii. Mukaona nguva mukamupawo futi musikana mukana. Muri kuseri uku. Tete Maswanda mandinzwere zvandataura. Ndichitanga. Kukakarisana nekupinda apa. Ndati makuseni ana asi ndichimuka andisendera messages anditi acknowledgeawo kuti aiwa makafamba neni paupenyu hwangu handikukangamwi makanditira zvakati akanyora zilist rake handitika handina kukanganisirai handitika handina handifina kukangamwai handiti sezvo mataura ini palive anenge akazoteera live kuti muchandida from afar handiti but ndisati ndida kuti ndikuudzei vanhu ivava vashamwari dzangu dzandikandira pasi pebhasi but taitaura tese handi muri kunzwa then ndobva achindipa murududu wemaaudio nemachats handi muri kuona ndobva ndati yezvo nevamwe vakanga chifana pane zviro vaya sana chingoti maaudio anhingiwo ndopawo muridzi wawo anhingiwo ane zvaitaura ndoisawo kuna nhingi anhingiwo kuti vanzwe vauya vakumbira regerero vese simeni uya very sort akanganisa hapana justification vauya zvechokwadi handika
I think vakakumbira regerero 3 of them handiti then zvikaguma zvakadaro so ndo zvitoripo chimwe chachiti chataura chekuti chii chataura chemasandangana nemiwo chii chacho chataura ndiri kuti sekuona kwangu inini handiti ndakamboona nezuro ndakanga ndakatobatikana ndichiti aiwa musikana akakanganisa handiti muri kunzwisisa ndobva because ndakateerera ndakaona live yenyu ndandisipo palive but ndakateerera live yenyenhaurwa idzodzidzi then kwakuzonzwawo matsanangurira aita iye divi rake saka pane zvese kana zvakatsanangura kana kuti imi zvese zvamuri kutsanangura kana zvakutsanangurwawo kana angave maaudio kana kuti chii dambudziko randaona raitika rekutanga ndichida kutaura chokwadi mungadai musina kubaya live amamoyo ndoregerere kuti pamwe mama akabatikana aiwa katitemasana saka mauti nezuro ndakamutsvaga ngasingadayire makoza angu ndine makurufu kaini izvozvo akapa ndiri kutarisa kudai inini ndozviziva kuti inini handisi shamwari yenyu imamuzi shamwari yangu asi kuti jimepi haisi shamwari yangu kuwirirana tichitana mabiya handiti mabiya zvokuti ndinotombotiwo kana ndikanzwawo ndakazarirwawo kunoku ndopererwa kudai ndinokwanisa kufona kwamuri muchindipa nzeve saka nyaya dzakafanana dzidzi hongu pane nhaurwa idzi dzemari chadzadzanakira ndechekuti nhau idzi dzanga dziri dzemadhayaris dzanga dzisiri dzemumwe uyo wokunze kwomusha inyaya tingangoti inyaya yemufemiri dambudziko rakaitika mufemiri saka raida kutanga ramboita sei razewa kumberi matakarizeya wani pano naiti chemasanda pana patisipa peji rei panapa tiri pai riripo asi tiri pai tange mandipindura tiri pai papeji remadhayaris yes ndomudanga machoka machiri zvazviri kuita mudanga umuka handiti muri kutoona kudhiskasa kwatiri kuita kudai tapedza kunozoti uko handiti tiri aiwa ivavaatineidavo ivavo inini ndiri muri wari dzine vanhu vekunze manext do anenge achidongorera mba menyu achitora zvinhu zvemumba menyu ndiri muri wari dzinavo isusu pano madhayaris anoti wari dzine vanext do ndosaka ndati ndinotaurira pano ndo dhayaris ivava vari pana pamwe vachava ndo madhayaris acho ivava ndo madhayaris acho so they have to know kuseri kwamwe kuti ndiite kuseri kupi nokuti pana patinongoya pano asi kwakukumbira kuti ezvinodai achisiya matambo amamoyo kukumbirawo ndambotuka munhu ina navanombotuka I'm just talking hamuna kutuka but mukudhiskasa ikoko mukudhiskasa tichiramba nyaya dzazi chimodhiskaswa kudai so ndiri kutarisa ukama madhayaris vese papa tiri pamanhingeketi pane madhayaris echokwadi panaiseki papa handika kweitawo next door kwete next door vapocha kwete vakablock varifuna yane maghosti stalking inonzi stalking kuti vaone kuti nhasi kuri kuitwa nezvei vese varimo handimaona saka isa tirege kuita nyaya dzedu pano because kune vachauya vekunext door vachizodongorera kwavasina kudama kwavakablock dzota vadiwi kuti vazonowanawo content tinovarega kuti vawane content they will go and talk but isusu atiko we don't respond and atidzokeriko and tutoendera mberi we are not going to stop tite masanda I refused kucontroliwa neumwe munhu kana kuti nevanhu pasocial media inini I do zvandoita mapeji pangu takazvimirira zvokuti ndozocontroliwa tokaningi zvakazotika hakuna anotyisa pasocial media ndeti them continue vari kwavari ikoko kunyarara kuna kuti umwe wacho hautokodzeri kuti umudaira unongozonyarara because hauna chekutaura nothing to say handisi tozobomba relevance zezita rangu ngangonosumuka ite zvakaripo koingoita zvangu ndiri kunoku pane mapeji tinongotaura zvatinoda hatisi kuzocontroliwa nevanhu hanzi ende ambotaura kuseri naDumepi who is Dumepi ototaura nekuseri who is she who is she simply because makamona ndinaye even sinokana you are wrong makamona ndinaye kuJoburg uko hanzi tichidya tese tifara tese inembotaura nekuseri saka denda ndakaisigwa poison mimi tete basana denda ndakaisigwa poison mimi maizozvitaura here nhasi kuti inembotaura kuseri maizozvitaura here nhasi muri kudziya here zviri maaudio tete masanda imimi muri kudziya here handina chandiri saka musamhanye kudaro musamhanye kuganhira tete masanda musamhanye kuganhira because inini maaudio ndindinawo handi vakadzi vese ava vari maaudio vazoyawo vachitaura vachilipo avo maaudio ezvotaurwa naDumepi handiti po wani ndataura ini ndikati musi uya tichimasanda patanga tiri kuhotel uku patakaenda kubraipa handiti tasiri vamwe
vakadzanga vari masingle pepa hanti makona mwetutu vakabva nevamwe vanhu pepa hanti tatiri vangani vakadzi kwekwe but zviri kutaurwa nevanhu vanga vasiki vanga vasitombori kana kubhowu vakaudzwa nani natumepika zvemaodhi yangu handina chandiri kuziva. Yes, handina chandiri kuziva. Yes, that's what I'm saying. Handina chandiri kuziva. Anmona saka zvokuti tizotanzi tozoti kwani Dumebi ngaaprotector, who is Dumebi? Kuti ndogara ndichikuudzai kungoti hamusi kuziva Dumebi asi shamwari yangu, she was never my friend. Handina kuziva kuti paita futi nhaurwa dzemanhingikiri dzemaodhi. Handina kuziva kuti pane nhaurwa dzemaodhi. Pane maaudio tete nemachatsi, pane maaudio nemachatsi. Ivi mapindiro enyu kuti mugadzisa tete kuti zvakanaka enyu muti taura naye kuseri musazotaura kumereti vanhu, but chekutaura chicho hapachisina, hapana chekuchotaura tete. Munoona chakaipira zvinhu zvakadai soka tete mukanzwa kuchibuda handika mukanzwa kuchibuda muna chachikwai audio nevoice rangu isanzi temasivanda muroi inini nchitaura dara handika tete masivanda muroi ini ndakambogara nemijidya nemipasi ringave sadza ringave nyama chingave chingwa muroi wokupedzisira havatoiti onai zvevasitapati zvanetsa hanimona pachitogwa zvakwandoona mubva mati zvimwe zvanini zvamunenge mushiyaneni kuseri kwaka zvamakandudza mubva maona munhu wakuzvitaura vachidai so muzoti pative nered flag. Do you think muchapa makadzoka kwandiri here imimi kukosekerana nemi? Munofa makadzoka here kwandiri kuzogara mudhuze nemimi? Hamufi makazviita. Handina kuziva kuti pabveta maaudio inini ndiri kufamba nelive yakaitika iyaya nezuro ndo yanda ndiri kutofamba naye ndichikoti pamwe ndizvozvo chete zvakangoitika zviri zvemari chete kungodi ndo zvandiri kufungidzira chokwadi ndo zvandiri kufungidzira ena nhauziva kuti paita zvemaaudio futi saka kana she acknowledgediwo zvandakamuitira zvakanaka ndo chokwadi and she would go with me Joshua. Ndamunzwa usiku achichitaura izvozvo zvokuti ndakaitirwa taiwirirana ndine pandakabatsirwa ndikanzwa fanira achitaura nyaya dzake kuti kuZimbabwe vakayakamira kudai ndoda kutendawo mwana womumwe munhu nekuzonzwa matauriro aita achakatopfava achiratidza kuti iye haana kutaura ke kuti pane maaudio pane zvakadai tikati ukaona munhu achitaura kudaika zvinozvinudzi vakakomborerwa kavanoyananisa hatiti kuti tiuye chisikokuchidzira moto kana kusvodira parafini kana maona ndanga ndatiwo pamwe zvikadaro saka ina handina kuziva kuti pane hondo nekunga ndaifunga kuti inyaya yekungoranda mari. No, haisi nyaya yemari, it's more than nyaya yemari. Muzati zvagumira kumari, takataura pana panyaya yemari nezuro. Ndikataura the reason why ndakauya pano, ndikataura kuti ndauya nenyaya iyi yemari iyi because ndikasaitaura panapa muchanzi vanovharira vanhu vanenge vachiba mari kumberi. That's why ndauya, but kana varidze nyaya vakasataura in 5 minutes to move on. And they called. Akataka randa nemuromo wake akati kuranda ndakaranda ende ndiri kubvuma kuti ndakaranda ndakakuruka saka izvo takazonzwa kuti aiwa koidzidzi yangu iyozotaurwa kudai koidzi dze48 iwo dzakadi kumbopinda mudariro ndopamawa ndichisarangura ndichimaona inini mozati titemasandaka she never even ndopanda kuziva kuti she had an agenda. Mwana uyu angagara zvinhu zvangane agenda zvine 48 zvochona izvozvo anambobvira akandiudza hanimona hanambobvira akandibvunza inini wacho hanambondibvunza haina kurandwa 48,000 temasivana ndizva ndiri kuzama kusanangura panapa dei akandibvunza ngedei vakahwisisa but havasi mugrupu iroro saka havana chavanga vachiziva kwavari vakangofambisana rume yekuti kwadliwa mari was it 48 amen handimaona havana kuziva kuti chichaitika so dei akatondibvunza ngedei ndakatomutsanangurira chaiwa zvinhu zvacho zvafamba sosososo tomupa marisiti akanga akandwa akazvionera pachididindi vakangomhanyisana rechibvi yekuti kwadliwa 48 matauraita haana kutaura kuseri handinambobvira ndataura naNdumebe kuseri kana kuti ndamunzwa achitaura ega palive akati nenhaurwa iri kutaurwa yebute iyi inini bute inyaya yandakatotaura hanzi mugrupu yechiti mufungasikana sisimene vazoti aiwa randibatsira chaizvo ratonhotsa hondo bute riya rakaitumira raifanira kunge richienda uko ranga risiri kuuya kwamuri imimi hanzi mama kanzi mupe munhu wamamuchida kupfa saka tete masanda riripo ndinotaura naye everyday kuti mhepo dzimbotambanuka tete masanda onai ndimebvanga zvinhu zvechivanhu handi ndenda zvinhu zvechechi terai munzwe ndime becomes to me handika sisimeni hondo dziri kuitika idzi handimaona dei mambo hazvitangiri pahondo chete zvinotangira pahope dzake handika ndine hope dzangu dzandiri kurota dzanouya chindirigira everyday handika dei mambo dai nebutsi rake ndotiwo raiti ndasviwa ndonyarara
handika mangwana anoziva kuti ndita zvechechi handiti zvechivanhu mangwana odzoka futi nebute nehondo dzake nehope dzake sisime ndaita futi hope ndakambomuudza pekutanga ndine maaudio kuti dzimepi hope dzako dzaunondiudza ine handidzidi handika anoramba achidzoka obva andiudza kuti ndikasakuudzai hope dzangu ndinorwara nadzo handimaona saka ndifaa kuudzai saka ipai mutorai bute mugeze mudai ndoti alright ndakamuudza ndikati handikwanisi kuti ndigeze nebute bvose ndazvechivanhu zvechechi handi zvechivanhu handimaona zvikanzi alright kana musingadi chipindai kumunamato mutsanye 3 days handimaona alright ndikati hapana chakaipa ndatsanya hondo dzasimuka atanga hondo andika ndimebe akati auya kwandiri akati ndiri kugwa nebute stereki kuseri kusisimeni chimboshandisai bute ndobva ndati zvechokwadi bute saka riri kundibatsira riri kushabatsira hondo dzanyarara titi masifanda bute rake rakaindokutorirai bute murioni mawiri arakaita ndo rakaita ndishandise bute ini kuzi handitozivi kuti ndotangira papi ndichi kudii ndoreverera ndichi kudii I don't even know pekutangira handisati ndamboshandisa bute and handirambidzwi kushandisa bute ndogona kushandisa bute nhasi handimationa handirambidzwe bate makadaro sikana haya nyaya bute indorine rangu randiri kutoputa panapa vasikana haisi nyaya yebute haisi nyaya yebute inyaya dzisidzukitika pano handimaona orarambira odai sototaura handimaona kana chida kushandisa bute handirambidzwi kushandisa bute ndogona kutoshandisa mangwana ndikatofuma ndakada kupfeka mucheka ndogona kutongopfeka kana ndichikatowana ndichikatopfeka ndoupfeka hazvirambidzwe zvazvo ichoisi yemunhu handimaona saka zvida kuti ndakashandisa bute rake kuti rakangopfeka handiziva pfeka rakaita ndirichore murioni arioni kuti rakambovhurwa ikatorakadii handingashandisi bute randisingazitoshandiswa sei handimationa dai ndaishandisa bute timasifanda ndikati ndakamubvunza iye kuti saka ndoita sei kana kuti kwamuri rini ndimboita zvebute randowirana navo hatika titi masifanda ndine bute panapa saka ndotanga sei mobva ndosenza sei saka ndinongovhura bute ndoshandisa bute ndisingaziti rinoshanda sei aiwa zviiteka mune michiita zvekuita seka unoda kuzwa kuti kana uchirikanda uchirovera unorovera so uchitaura kuti zvakati zviro zvandiri kuteura ndisati ndamboshandisa handizivi saka ndinozotanga kuti ngorishandisa sei ndisingazivi kuti ndinoita sei handimaona ndorishandisa sei handina kushandisa kuti rakangozara rakangodaro chingori chiputu chakangosunga chakadai so chiraundi chihombehombe zvitaridza kuti rangatorire bhizinesi handisi bute rekunzi ndirekupa munhu iroro nderebhizinesi because chihombe chakakura kudai handimaona chinhu chihombe chakakura kudai so zvinoona kuti munhu iyeye waitopa ndofunga akati pangototengesawo handifungi kuti ndire kushandisa ranga ndire kutengesa saka munhu ochitika ngomirira kana nhasi muridzi webute akati achazodini hanzi chero google will tell you how to use aiwa titi zvechivanhu zvedzinza rangu google ringandiudza kuti dzinza rako unonzokwa moyo shandisa bute uchidai handinofa kudzidziswa nanhu vanozviziva ndofa kudzidzisa saka dei kana aiwa ndikutopinda munhu ari kunyora mukomenti section ndoanzi kuenda pagoogle kuti how to use bute ringandiudza zvechivanhu zvekwandino zvagwa ringandiudza zvekwangu handii unofa kungochidza kuti ndoreverera ndakadai kana chida kutoshandisa ndigona toshandisa izvozvi pano aiwa hapana munhu anorambidzwa kuarabva kushandisa but bute rake ranga riri munhu handichimaona harina kushandisa akati ndiri kukuitirai bute kuti hondo dziidai ndikati dhimepinda ndiri pafasting handimaona ndikatenga bute rako ratonodza zvinhu ndatavefa iri bute ratonodza zvinhu that's how I answered here ndinazvo mufoni mangu maupost them handimaona so bute ndatodzoona vamwe vanhu nhasi pandabvunza vakanditi ridzoserai kuafrica handimaona zvikanzi musarirase dzoserai kumuridzi waro nevamwe vanhu vandivi hakuna munhu akazouya akachiclema bute rachona handakanzi kune munhu achauya hakuna munhu akauya zvinokutumira kwacho handiti dzimwe mari aiwa ndinotumira haisi problem ndinotumira because kubatisa munhu bute munhu anogona kuramba handimaona but kutumira ndinogona kutumira hanzi munhu achende handizivi akanditi kune munhu achauya thank you Mashia thank you akati kune munhu achauya achizodhimanda bute iroro mantika muzondiudza ndo mubva mamutumira ndikati alright so kubva pandakauya paya nanhasi ringori muchiputu paro ririmo muchiputu mari rakangodaro aiwa ndizvozvo aiwa ndapanzwa so now watching zvitaurwa nevamwe ka saka pamwe bute iroro ndakatobatiswa ininika ndogona kungovewo kutaurawo kungoti pamwe bute racho rakatouya rakakanganiswa zvogona kuita futi kana riri bute chero riri kuti ibute because handina kurivhura kainuka ndanoziva kuti ibute richipa ti unonyatsokuona kuti ibute because I think iye ndisingazozivi because iri ranga rakarepiwa iye aive nerimwe rakafanana nairoro raishuta handimaona tiri kuesa ikoko saka ndisingazozivi iri
aiwa ndakatoputa rakafanana neiroro but iri ringoti dzihombe iri I think ranga munhu iye anofanirwa kuritora ndere business ndimaona kutengesa aiwa zvinowanika munoti vanhu kunyeyana because butero ndikagona kutora kuti saka ndakataka kuya nebuteo ndibatira kusumuka mhepo saka pamwe butero ndo rakandipigira mhepo dzachona ndogozozivei because inandibhidhidhi kama zvekino handiti mutete masana kuita zvinhu zvose zvinoenderana nekubhidhiva handi munoziva aiwa pamadzimai paipai miromo aizarirwe nerwizi panowanika panga pamagrupu ipapapa panowanika uyo achitaurawo zvake uyo achitaura zvake uyo achitaura zvake maona plus futi vanenge atanga futi kuzouya kwamuri nyaya dzacho dzimwe nyaya yataurwa panapa indikatotora ndikati muri kuzeere kana usisimeni vandidai anozouya achisikotaura haazotaura semataura ndendaita handiti muri kuona zvinowanika futi izvozvozvo zvinowanika ndo zvatitori madzimai pakutaura izvi zvinowanika zvazvitsva here nhai mamoyo hazvisi zvitsva but munozati pfungwa dzese idzi all along handina kunge ndakazvifunga because handina kunge ndakambofunga kuti zuva rakafanana neiri richauya pakati pemwana uya neni handiti mariona exactly pakati pemukadzi uya neni handina mbenge ndakafunga kuti dhei iri richauya saka dhei iri zvaratozouya kudai soo handimaona ndakutanga kutofunga along those lines through vanhu vainyora kuti pamwe bute iroro because ndauya ona ro kubva kuafrica muna september october series of events saka ndoku ndine right yekufunga kuti pamwe bute iri rine zvari nazvo kana zvarakanga pamwe rati harina munhu aitofanwa kuritora pamwe raitofanwa kutongoya kwandiri saizvozvo ndingorichengetaka richingoritira masaramusi handimaona because picho wacho kahana right even nekuti ataure right yekuti ataure kana ari munhu aifamba nasimeni right yekuti ataure zvinhu zvasingazivi zvemubamangu haana bvudzi rakapinda bamangu tumepi kuti azoona chakati haana right yacho kana pasa macomments kune murume wangu cheche munoziva relationship yadhumepi nemurume wangu angasingadi kuona dhumepi techemasana dhumepi knows it mudaedze kana achida kuyamba ndimuedha pasi makuwa angasingadi aitoti akandona ndinaye aitsamwa aigona kusvika ndina dhumepi tichinda kwanendaka omhorosa ini dhumepi omhorosa unyararirwa handimaona asingade because munoziva varume techemasivanda handi munoziva varume vanoenda kumabhawa tumebha aenda kumabhawa saka vanhu havafanira kunge vaisangana kumabhawa vachionana kumabhawa ikoko zviito maybe tumebha ivaonawo enda hanzi mindimi makaita kuti asiye upenyu ihwohwo handisati ndakupedzera imirai ndikutsanangurirei ndiri kuti inini besides kuti upenyu hwokutisiya kana kuti kana akasiya kana kuti chii handitika izvo zvezvo zvakaitika papublic munhu esachiona handisirini ndiri one titori nevamwe vanhu nevanhu vakawanda handiti ndiri kuti inini mozati nezuro murume wangu ndichimuudza kakati I was waiting for this day wakandiconvinza achiti akasvaka ndimhorisa kudai something wandidhumepoti makadiba nkuru ainyararigwa for the longest of time oti mavengeri ndoti no inyaya yekuti kwamunosangana zvaunoona saka ini zimwe nguva zvechokwadi dhumepi aiti akaona chinhu haninoona auya achindiudza mukona tichemasada andiudza indovhunza ivane vatizati ndakaona chii dhumepi muri kwati chemasada ndoniedza kuti ndoniyandakokuudza kuti dhumepi anoziva chete iyoyo idzodzo zokuti vaisangana kubhawako handiti munozviona exactly saka now dzachinzwa ikatete masivanda ava vasikana vangawirirana navo vaume nesubstances hantika ava kava hanti zvinhu zvacho zvaungachitaura zvangu naiye dhumepi pamusoro pemacomments aipasa pamusoro pemurume wangu havagari kurasivegi vanga vasiko ndina dhumepi taiseka nyaya tiri tu handimaona tichitogwajisa wangu murume tina dhumepi uyu vazvizivirei tikasa nenyaya dzimwe dzamunotaura neni tiri tu imini handika mukati tichibuda mumbonetseki kusati ndakataura nandizvi taitoseka nadhumepi chitogadzisana chiti dhumepi wakaona dzimwe nguva chitomutuma kuti iwe nhasi ifriday munhu anika kuuya kana waenda kwekuya unodongorera utarise ukaona chinhu unditorere picture undisendere handimaona unditorere picture undisendere udai handimazvona zvazvokuti nokuti ngoona kuti chii chiri kumbonyatsoitika iye ndiye anenge ari musitichi ndiye anenge achiona handimaona so pane pandakabvunza ipapo kawanika ndakabvunza ikako vakanga vatoonana vakabva vaziva kuti okay ndiye vakati uyu munhu uyu ndikati aiwa zvamusiyei ndimamoyo ndomuda ndikamudhifenda ndikati ndinomuda zvikanzi muchachemawo ndee ndikati hapana muroda kuzama kuvhara chii chamuda kuzama kuvhara imini muroda kuzama kuvhara chii and I made it clear kwavari kuti ndiwepe handisi kuzomusiya kusvika vavanga kuti akavamhoresa vodayira handimona vatongojaira kuti kunoenda mai uya anenge ari pasaidi vakapedzisira kungodaira
Hanimona nezuro vakaita kunge kona vanhu vachodya kutonge vachanotsvaga chimwe chakamubeka kuti wagadzirisa mai ava saisi wagona vachiseka ndakakuti ichinzwai kwena mwana yantaura nezvangu musikakadzi uya uya inini yesu handimaona zvakaoma hai handina kuziva kuti kune uputuputu huriko nosani vanchete masanda iyi chokwadi kuti kune uputuputu sori ndashandisa wedhirisiri iro pane pandashandisa wedhirisiri iro kuti maganhira ndokuti rinogona kuita kama cross lash ndangokunyararirai zvangu nekuti ndaziva kuti muri muchikiyama ndanoda kudokwira bp ndatobvoda kuti kuganhira kudinde saka ndaona kuti tinozorasika nyaya hazvina mbosa ini ndine kodzero dzekukuganhirirai aiwa munazve mune kodzero yekuganhira haipi munoziva kuti kodzero munayo ini ndinayo kuti kodzero yekuganhira kwamuri koko asi koti mebhiri wedhiroranazoita kama cross zvisiri raiti kuti kakara aiwa rinozoita kama cross zvisiri raiti imi sei musina kunditumira kuti ndinzwe ukutukutu kuti ndinzwisise mviro munoziva inini tetepasana nyaya itara chokwadi handina kuitora sera zvekudaro pakatotirega ndiitaure nchidarika paka ndaitaura nyaya yekuti musikana one of the legs ari kuchema haana kupiwa mari saka guys ndingamupa here mari yandakanga ndati ndichamupa yemaster party iko kwazobuda maaudio that was nyaya ndaida kutongobvunza zvakuzongoenda mberi zvazobuda isoka zvakatama kusvika because nyaya yacho iyi handabasa naye zvekunyanyisa hangu haina basa nyaya yacho hanimaona haina basa nyaya yacho aiwa munongotora mumpa iye ndiye anopedza nevanhu vake munongomupa wopedza wega nekuti angati tienda zova pandamudzwa palife angati ndagara ndiri kuvapa mari yacho nekuti nditoti imwe mari yanga yakatumirwa yamama akatumira 1.5 ndiyoyo chai saka aiwa zvina atoti ndinoda nyaya dzacho munoona inini sei muri kuona ndakapora kudai so nyaya dzacho ndakaita sekunge kumira pakati ndakaona mafariro amaita muchidii patakauya paipa tichimboona pamwe kuti pese pamefamba muri kuona mune muri mese saka nyaya dzacho soka unotoshaya kutoziva kutoti haumbofara kuona vanhu vakadaro but manje chero tichanga tiri tese after maaudios ese azobuda tete Masivanda munhu akadaro hasi munhu wako toti shede yanga ari munin'ina wangu kuti munhu wangu handika panotaurwa seri kuti Sisimeni handiti aifanirwa kutobva atomisa vanhu ipapo kuti stop sizvamuri kutaura kuti munhu wandoziva chi muchifamba naye azimboda 10,000 inodzidanaku handimaona but the fact yekuti vanhu ava kuti vave at liberty kutaura zvavari kuda kutaura vachidini handi kureva kuti Dhumepi ndiye akanga atotanga hani munoona ndiye akanga atotanga Dhumepi kuti anyatso rudunuka achinyatso kupombonoka achitaura nezvaSisimeni kusvika ava vazodiwo vazohakira hani munoona vakatanga kutaura sezvo ende kutaura even tichitaura nemi Sisimeni munhu akationa tichitaura nemi tinoda kutaura chokwadi matauriro andoita nemi mukaona munhu achita magatsi achisimba kuya kusvika kundinyeya nemi anenge achinzwa imimi matauriro amunenge muchitoone ndo pane nyaya yangu maona saka mutoona kuti ava vasikana ava muvakadzi avava handisimboita basa navo stereki vamwe vakadzi ava handina basa navo stereki tangototaurawo zvotodarika hatina basa navo stereki but Dhumepi kuti ava vakwanise kuzowana simba thank you nakuyu ne1000 stars vazokwanisa kuwana simba rekuti vataureka Dhumepi akavapa that freedom handika asi achitichi ivo vaitomona sekuti Dhumepi uyu ari mudhuze maSisimeni ndosaka vaimuti Dhumepi iwewe uri kutosoda kushandisa wona Sisimeni havana kuuya kulife kwako vaenda kwambuya mulambo vachisiya star party yako but ndakamupa page ipapapo ndakaona kuti ipapapo ndofunga ipapapo panenge pakamuti bate nekuti iye ari kutaura kuti Sisimeni inini ndavakatosheya post kupeji kwenyu uku restar party vasheya post restar party iri ndokuzoonekwa pamanya uko avo speed kumakuwa maona ini ndichikweva doviti hani muri kunzwa guys ndinoda kungotaura zvinenge zvingoripo handimboya ndipoterera kana kudini saka imimi tete Masivanda pakatanga tastar party yake tichitakabva palife pano tatiri palife guys rangarirai muse star party tatiri palife pano
ari mucomment section achiti ndinotanga Starpat ndasaka ndikati guys takupedza live ndikati katei live tinde kuStarpat kwaDhumebi tikakata live pano tikaenda kuStarpat kwaDhumebi ndikakwira iripo ka live tete masana mudzokere munotasa ndikakwira live yaDhumebi ini ndikahaipa dzinenge 5 minutes or 7 minutes ndakaburuka handi ndaburuka ndikaenda kwana mbuya mulambo handika because ivo vaizouya kuzondihaipa ndosaka makaona makauya kuzondihaipirawo paStarpat yangu panapa handimaona ndakaendawo kwavo ndinosapotawo kwavo handimandiona so ini ndamupindura ipapo even kuaudio kuseruko ndamupindura nyaya iripo ndeyekudai handaikwanisa kuhaipa Starpat yake 24/7 Dhumebi akanga aita gurupu rewomen of substance handika ndo yanga yava family handivaita namasisters ake ndora handivesera anga ari madiaries ndora anga riri basa ravoka rikuchinjana vachikwira kavachihaipa imi titemasana Starpat yamakambohaipa 24 hours ndeyani mbondiudza yohani ndipeisa wani Starpat wani makambohaipa imimi kusvikira yapera muripo ndeipi hapana inini yangu iye yamsuya uya makatongouya mbamada iye ndiye akatozoitonza yes akatoitonza iye yakapeji kwenyu musuya yes andimazviona saka wanzendamboona munhu anonogarapo kana kuti anganganga dei akachindiudza kuti ndikuexpera kuti murambe makagarapo mamheno handizivi ndakamupa platform aya madiaries epano akanga achinda kunosapota Dhumebi wacho akandikuitira platform kwakewo right kana ndakachita tichemasa akandikuitira platform akapuwa nevanhu vake platform kwake ndakamupa page haringopiwi munhu tete masivana haringopiwi munhu munozviziva imimi ndakamupa page kuti apinde aitire Starpat yake ndikapinda ndikaipa ndikabva ndikaenda kunyawo nini yangu nasaneta Starpat ndikaenda kunosapotawo kuti mangwana ndigotodawo support yavo sezvo ndakasaneta Starpat ndikaenda ndambonogara ndikaendawo 2 minutes tikabva handimaona ndikatodzokawo kunoku iye ari paStarpat papo papage saka chakaipa chi dai tati tichipera tipinde mune dzimwe kana kuti yokatwa live here totangidza zvimwe zvatingatotangidza zvedisi changu katapedza kuti tapedza iyo iduru rai station topinda yedu mune yedu yanhasi yatete masivanda because apa inenge ichitovhiringidza vanhu kuvanga tachida kutotandara zvedu nhasi tachida kutandara guys zvokuti mukwire 30 minutes kaina ndini zvekugwaipa kusemaster dziranga zvigoni ndakatomba platform that was enough ngatokwira ngatohaipawo that was enough handi akatodzokawo pana akatohaipawo naiyewo that was enough handika that was okay handitomboona kuti ndaifanwa kuzogarapo anga nemasisters anga ave nawo saka masisters aifanwa kuti akwireka achimuhaipira so chakaitika pa ndechekuti masisters akaya they were in the comments chimati vanga vasipo vanga vakatamira kuona kuti zvakarongwa kusati toda kuona kuti paunoita Starpat vanouya here vogara newe kusvika Starpat yanopera handimaona because ndakati ndichibvapo vakabva vakwetwa conference call temasivanda handimaona kwabva kwaita conference zvekuitwa kadiye achitaura zvekuti anyatsooneka kuti vamwe vanhu futi vakatozoenda kwaari vachiti ko iwewe ndozvandiri kukuudzaika uchinatsoona kuti zvinhu zvacho ndezvevanhu ndozvandiri kukuudzaiko ndozvandiri kutaura wani kuti vanhu ava ndevepano ndovandiri kutaura wani tete masivana ivavo masisters akanga awana vepano padiaries ndozvandiri kutaura wani kuti vanga varipo vaifanwa kupira vohaipa sezvo vanga vachisapotana ikoko vapedza vaona indabva ndo vakatanga conference call vakamuedha sokutaura kwaaita iye pamachats andinawo vakamuedha vakati wazviona zvitaikuudzaka kuti havakudi vakati wazviona havakudi vazoita Starpat vabva vakaenda vakatondiona movement yekuti vabvavo vaenda kwamulambo avo vakatonditeverera vakazomudza vamuudza she didn't ask me anything hana chakandiudza kana kundibvunza kana zvara anything hana akatodza ndifonera rimwe ndiaitaura dzimwe nyaya nedzimwe zvehope dzake idzodzo handimaona zvikangoperawo so hapanawo chakazombodiwo chakazomboitika kusvikira musi wazongouya vachindisime ndine dambudziko rangu zvikangoperawo zvakadaro handimaona saka panonetsa kuti unyatsofunga kuti anga akagara akazvironga Dhumebi iwo mukadzi wewo wagara akatozvironga zvona nditaurana kuserika inini nangu taurana zvekuti kwakuserika itai zvaunoda itai yawalavha go to all my enemies enda kune ese maenemies angu uchinobata basa ikoko ubude une mari muakaunti yako maenemies kana uine chaunoziva pamusoro pangu chandakambokuudza tiri secretive go and tell them go and share with them go with share with you and share with them tigozoona kuti zvinozoita sei chitoenda utonoshare navo kana une secret yangu yaunoziva
iwe sezvo uchiclaima kuti zvinhu zvaungochitaura zvimwe maaudio is like you were claiming like you know me better than myself, you unondizada inga unozvifa uri kudii kubaya live yako ubva wautaura tinyatsonzwa kana kuenda kuvavengi vangu kwacho kwaunoende koko uchinotaura zvanenge uchitaura go. But Meli will stand. Meli adoni zvekumanya ndoneza ndisina kusvika pano nevanhu vamwe vanhu vandakatongouya umwe ndakatongokwiridzirawo ndakasvika pano apa nemasvikiro andakaita naMwari ndega ende zvandinoita haundimise ende hausi kuzobva ukatora mwoyo wangu uchiupwanya-pwanya kana kutsikisa negiredha because of zvinhu zvawaita no. Kwai ari makasiya Tumebi ari kwachi kwakatombobuda nyaya yekuti Simeni makasiya Tumebi UK but maimushandisa kuti muchamutora kune imwe platform nyaya yakambotaurika munhu akaisimudzwa anga anzwa ani I think Makuwa akatanga kudhara. I don't know. Ini ndegomuse saka ndaimubereka kuti mwana wangu here naimi Tumebi ndaimubereka nyina naye ku UK kuti mwana wangu ndaimubereka hey guys dei zvazviri izika ndakauya kuBritain dei zvazviri izika ndakamutora vose nabamunini because ndivana ndaifamba navo ndakamutora ndakafamba navo vese but haisi izi saka ndaifamba kudii guys regaitaure zvandinoda zviri kumaaudio ndindozviziva let me talk zvandinotoda zviri kumaaudios ndindozviziva hamundimisi kuti ndisataure ndichidai kana kuti chii regai nditaure zviri kumaaudios ndindozviziva naiye ndaigona kumbereka kanga ndakavaisa mubhegi bamunini mubhegi nemhuri yavo iye mune rimwe bhegi nemhuri yavo touya so but handika ndaikwanisa kuzvitaka kana saka ranga rigwara itoti ndeirai ndisingazivi chinhu hani muna zvazvinoita kana kuchiitwa chinhu kuseri hani mazviona zvinongobuda especially kana usina chinhu chakaipa chanongo chivaitira vanhu ivavo those particular people zvino backfire sezvo zvaita ipapa handina chakamboitira Tumebi chakaipa ini handina chakamboitira vakadzi vake masisters aya chakaipa inini zvokuti tizotuka phone calls aitwa nezvimaconference call kuti vanga vazosvika kuna Tumebi macho kuti kwati vopedza futi votukana vofumburana futi zviri kumbofamba sei. Hapana indaingoti vari timu rangu kwandira inini ndaingoti timu rangu zvandaingosiva vana vepano padiaris timu rangu because vamwe vacho taive navo kubow. I'm just happy that Tumebi is doing well, guys. The rest is now history. I'm happy she's doing well. Now akuziva kuti anomhanya sei anotaura sei akadiyo handimaona achitaura life yake handimaona inini pangu ndakatotaura ndikapedza handitika chindivenga wakaenda wakadai kuleft kana keya kana shungu haumbofoka ndona kana ndichitombokunyana kuti kudini ndatobatikana Tumebi ufunge because you opened the doors for these so-called sisters, my own diaries people kuti vauye vachitaura zvinhu zvamaitaura izvozvo. You opened the door because hawaibvuma kuti pachagwe stara Simeni ndiwo wakatotanga kutoenda nezita iroro kuti Simeni zvakati zvikarati ivo vakabva vazotaura dei vakangokata stop ipapo vakangokata ipapo havaenda so kuti vataure ndiwo wakatanga kutaura nezvazvo ende wakaitako ndoda kutenda kungoti Mwari vanenzira vane mashandiro ava vanochatetema vanhu vane mashandiro ava vanotoita Mwari vakatoita kuti Tumebi atore mari iyoyo yekubhengi kuti zvinhu izvi zvibude dei anga asina kutora mari yekubhengi andiona ataimbozozviziva hataizombozviziva dei anga asina kutora mari yekubhengi iyoyo hataimbofa takazviziva kutaura chokwadi saka zvakanaka zvakaita samwe kuti atore mari iyoyo handimaona ava vabva vauya ise zvinei vauya kwandiri ndakataka kupingwa nemaghost handimaona maghost auya ndikati ero nyaya nditakunge uri kudozovharidzira nyaya kana kuti nayo inobuda kumwe kuratidza kuti Simeni Tumebi akatora mari yevanhu vakanyarara vane zvavanoita rika ndiuye palive chipinde kana muchida kufona ivasikana 5 minutes dzikakwana musina kufona that means hamusina tunyenyuye palive tofona toenda kumberi handimaona within 2 minutes vakafona aiwa zvapera toziva kuti munhu unobatikana unodii but aiwa zvapera mitiri mafana mubve matonitumirawo bute chachairo rinoita mubve manditonzidzisa kuti buteri ndorishandisa sei ndimborishandisawo mubve mandidzidzisa kuti ndinini ndiriwo pamwoyo kuti ndinorireverera sei ndinorishandisa sei ndinotarisa kupi mubve mandiudza ndimborishandisawo ndoda kutorishandisa ndakutorishandisa bvudzi racho naguys I want to use kwete iri nokuti iri ndira kutonityisa chero mumba ndoda kurisa hangu kana kuti windows kuseri ndinotoda rinobva kana kune umwe munhu kana muinaro naro apa bute mucomment section please send it to me
timboita bute tubute nokuti ndiri pamwe ndichidzirana namubatana bute ndichinamata mumwe yedu inogudzanaka pamwe azviwirirana achaziva aiwa kani takati kudiko iye takamboti kudii takati kudiko naisisimeekutaura kuti nyaya kana ichinge ichinzi nyaya yapera ngaisiye matambo ngaitisiya matambo tozokubatikana hapana munhu asinabatikana vanhu vese tiri vanhu venyama ukasangana nezvinhu zvakadai so unotobatikana but hazvisi zvitsva zvinhu zvinotowanika zvekuti kana ndatoo zvapera mhino dzakakura kudhara guys imitete mhino dzakakura kudhara zvinofanira kuwedzera mufudzi asi unyanyi kudai here vasikana idzo mhino dzananditukigwa idzi nanadhimepi dzatukwa kamhino idzi dzatukwa mhino dzatukwa mumaaudio guys mhino idzodzi mazino angu aya mazino angu egoldaya chete tarisira chinhu chinonzi kuwa rinotobuda ndosaka makaona inini ndiri kuda zvemagurupu kuseri inini handichaita sei handichada zvinonetsa guwa rinotongobuda zvinowanika ndimwe ndakandinotera hopedza kuti akatamba basa kira vafa ndosakandambonyarara ndikamusei kuti mudurure guys zvachonaka magodituka akatukirirwaya guys ndazofunga kuti timasanda pane ghost rakauya panapa munhu wani ndine dzanganika dzangu indine kungoti chakati chete idzodzisi kudai so ndinotageterwawo pamunhu idzodzisi mazviona munhu idzodzisi dzinobodzinmunodemasanda inzwai chinzwai demasanda inzwai mazino aya akatukirwa zvisingaiti last week musi unoyu guys kana muchirangarira pane life yatakaita pane ghost rakanyora apa guys if you remember imi vanogara vari pano pane ghost rakanyora kuti DIY this week futi rakati chibvisai mazino ayo egod muri kuremember comment iyoyo guys muri kuremember comment iyoyo yakati chibvisai mazino ranga riri ghost I'm sure a ghost of this one of these ladies zvakanopinda futi mumaaudio zvemazino zvirimo mumaaudio zvirimo mumaaudio unongoperegwa so unongoperegwa nhasi imimi mukaona munhu anoti anokutukai kana kuti kuri kunyewa uchitaurwa uchitukwa nezvemuno munotsamwa aiwa nditsamwa muri kuandastanda kuti nemhaka yei ndatsamwa itumepi aiwa anga ari mumwe munhu anotaura izvo so takatukwa kumastreet uko mumwe machiklema kuti ziva kuti takadzingwa mabasa tikaichii takazobva vana vehanzvadzi nevanin'ina vatinochengeta tikati makambona tichikomenda because that's bullshit nonsense handimaona titorizvioni handimaona because takatobuda takangoti horai tatinambobvira takachizana zvokufambidzana kudaro taingodana from afar kouyiwa ndakanga ndichifamba naye ndo zvakandibata izvozvo bata ndizvozvo anga ari seni uyo kana tendai tobayiwa uyo azvitaura tengani tangoti hafuseke hambeni kokukuroko taingoignora aiwa kana mumhuri chemo munotomboziva kuti kana mafamilies chemo matinokura tichiraramawo tinotomboti tikatosangana ipapa tinotombonobvunzana guwa uyu munin'ina achinyayana nange uyu achinyadai achidai zvinowanika dzemudanga dzinotungana danga ndo dzinototungana handifunge kuti ndingafa ndakamutu handifunge kuti I don't think kuti ndingafa inini personally hangu sezvandiri tete masana I will never have a conference koka pamunenge muchitukirirwa kunzi zimairi yazimuroi kushata mazimino aro akazodai ndigosekera never it will never happen even iye tumeni kuti ndigoenda people sema tete ndamuudza nhasi for the first time ndasambomuudza tete masana I was given a warning nevanhu vakawanda vasikana vaifamba navo murodhi kuRustenburg vaiuya vachindiudza a lot many kuti imi sesimeli be very careful of Dumebuyu imi sesimeli munhu wamuti be very careful of Dumebuyu handichingoti vasikana chimwe chitomuudza chine nai Dumebuyu kosei vanhu vachingoti ndive careful newe vasikana veu chii zvikanzi vanotopenga igodo achitoudza kuti ivo vataura zvakati kumastreet uko ndikati alright bo tikangoti igodo but nhasi ndamuudza ngati iwe uri kurangarira ndichikuudza kuti vasikana vemustreet vari uya kakawanda chakati be very careful of munhu wamuri kufamba naye zvazobuda pachena nhasi ndamuudza
zobuda saka iye ati akumbira regerero here kuseri ikoko pamamuchitaura muzati kuti ndichati ndaconcentrata temasandaka neregerero ka kuti ndichati ndaconcentrata ndaumboconcentrata because after that apology ka ndopazvitanga kusenda maaudio manje evamwe vaka orai anona anga akumbira regerero wagoro wake zvakanaka kwanzi naqueen b regai ndimboedha queen b ilive kai ngaindimboedha queen b iri kubuda udzoke queen b mirai tete basa kuti musadhe ipapo mirai musadhe tikuita buda udzoke queen b uyu ari kuti ndatadza kuenda kumusha nekuda kwadiya akaifa kuenda kumusha mirai timbomuedha timbonzwawo buda udzoke queen b buda udzoke iri kunetsa mheno kuti chiinai kuti ndini hapana mambokwirera iri kunetsa pasi kupindika mirai tione mirai ndimbotora kuedha anyone guys munhu anoenda ngotora kuedha nokumbura kuti ugamuchire kationa kuti inopinda here aindatora nemapages uya kuti declare right ndenda ngaenda kusauraiti kaimbotora itonava toni kana iri yangu tu mukoima mukwanisa kuita zvekuzuva ndisa ndiri kuzama kuita Tanzania mirai tione chini ukuna kumukita here kama inogona kuva iri network yangu saka inogona kuva iri yangu chechemasana nokuti tikutorai kuedha vamwe vanhu pana aiwa iningazama papayani more than kana kuma 20 minutes kupera kwamatanda mirai tione uyu apinda uchechemasana apinda saka yake apinda uyu apinda saka ndakumiuta kunoku kuti atove aiwa angu tapindira kuti anhingirire tizame tione kuti network yangu here tatangopindwa tione Flosim buda udzoke uyu apinda thank you dear yaita yake uyaita network yacho inafanira yandikuona ndachida kutokwirawo kuti uye uipapa padirect zvino mirai tione maybe kuti aita vanhu 2-3 inenge yakupinza vanhu mirai tione vekwamarufu iri kuti declined kuita kunge muri kudeclina so ya hamuna green button moms budai mudzoke flosa utorina green button liya iri kuti declined chivasana singazazivi kuti ndingasosvadadonha tidzoke aiwa tiri kudzoka tinoda kuhwa nhikiri zvequeen b kuti vatadza kuenda kumusha nei uyu apinda ndaida kuti mungoona uyu apinda ndimi mamaafrica ndazviona mamaafrica ndazviona kuti ndimi thank you ndoda kuona kuti iri kuita muri kupivi ndiri kuamerica okay pamwe network dzenyu apa yapinda futi vekuamerica inogoramba seiko kuti iri kurambira inetwork yeuye munomu tiri kurambirwa iri kuita iti temasana imi imbodzoka titrayai kupinda to iri kuita okay todropapinde hadipo papinda pakati ndatambura rege ndipo udonha kuti tryai tione okay reva try tione masikana wakanenda mbowa ndadurura ndadururadi ele ndakumbokuda nzambitana ndiona chamwanopinda here thank you kuno kuamerica hirambi pamwe but muno kuafrica yaramba kupinda right
this time mava kupinda. Nei mazino egodha munenge muchindibvisa ya. Munoziva here kuti kana vachisa mazino aya zvisiri zvepasi pemuti anoitwa sei vasikana? Mazino akatoshepiwa kudai so akavedzengwa kudai akashepiwa kudai kuti vaise pamusoro. Zvonda kabisa that means aya ari apa anosara ari madiki diki. Aya akakura. Mama akakura aya ari madiki ndotaura kuti vampaya nedai yekuti ndinoda kubvisa gold kuti ndifadze vanhu. Anotochekwa kudai so vanotoma grinder kudai. Vanotoma grinder zvinotomboita madhezi achiteta kudai. Wa grindiwa. Hanzi kuAfrica ivhumi iri kuti edhingira ndi kuzviva itone ndito kuzviva itone but nesino makangokwira zvakanaka wana aiwa no tinazvo affect izvozvo. Mbuya Mulambo amuna green button. Amuna green button Mbuya Mulambo budai mudzoke. Tendai kana ukaenda kwadokta kwadentist vachikuisa mazino vanoti autoiswi same day vanosvika vomesha handitika depending neshape yawokuda vomesha vamesha vomagrinda kudai vachimagrinda because pavanozoisa ayaya antisimbi dzavaonesa kudai dzinofana kuzoedzana nemamwe mazino ari musoro saka vanomagredha ayaya acho vanotomagrinda ayaya kuti asare saizi kuti pavanozoisa iri rinoenzana nemamwe saka akagrindwa handiona saka zvino kana akabviswa ndoti iri kuramba guys. Arigaini